mangwanana akanaka kumhuri yeZimbabwe, mangwanana akanaka kune vanonamata vatendi vanotenda kuna Kristu Jesu, chechi yaJesu muZimbabwe. Ndinokugamuchirai nekukwazisai panguva yeshoko raMwari. Ndini wenyu Reverend Amon D. Madao, President weApostolic Faith Mission in Zimbabwe. Tinosangana panguva yeshoko, nguva yekusimbisana, nguva yekupanana tariro, nguva yekusimbisana munyasha dzaMwari. Ndichada kuti tiwane chidzidzo chedu kuna Zechariah chapter number 4 verse 7 na Mark chapter 11 verse 23. Verse 7 ya Zechariah 4 inoti, ndiwe aniko iwe gomo guru pamberi paZerubhabheri, uchaitwa bani. Iye uchabudisa ibwe rokumusoro achidanidzira achiti, nyasha nyasha ngadzive kwamuri. Marako, Gospel of Mark chapter 11 verse 23. Zviro kwazvo ndinoti kwamuri, mumwe nomumwe unoti kugomo iri, simudzwa ukandwe mugungwa, asinganyunyuti mumwoyo make, asi achitenda kuti zvaanoreva zvichaitika, uchava nazvo. Regai tinamate mangwanani ano tisati tapinda mukududzira shoko. Baba, ndinokutendai ndaverenga shoko renyu randinokumbira nyasha dzekuridudzira, ndinokumbira nyasha dzekuriparidza, ndinokumbira nyasha Baba dzekurikumucha kuvanhu venyu. Mweya Mutsvene zodzai mwoyo wangu, ndangariro dzangu nomuromo wangu, nditaure upenyu, nditaure nyasha, nditaure rudo rwenyu nesimba renyu kuvanhu venyu. Batai nzeve dzavateereri, mubate mwoyo yavo, mupindire munyaya dzavo, muvaitire zvakanaka. Ropafadzai umwe noumwe uchanzwa shoko iri, musangane naye, mushandire upenyu hwake, muitire vanhu venyu zvakanaka muzita raJesu Kristu. Amen. Ndoda kutaura kubva pamusoro wenyaya. Unoti iwe gomo, uri chii pamberi paZerubhabheri, nokuti uchaitwa bani. Zerubhabheri uyu wakanga ari mutongi wavaJudha panguva dzamazuva aEzra, pavakanga vachivaka patsva temberi yeJerusarema yakanga yakaputswa. Regai ndibve ndataura kunemi vateereri kuti Mwari wedu ndiMwari unovaka patsva zvakaputsika. Mwari wedu ndiMwari unovakazve zviya zvakapwanyika. He is a God of restoration. He is a God of revival. He is a God of rebuilding of those things that are broken down. Mwari wedu unovakazve upenyu hwakapwanyika. Mwari wedu unovakazve zviroto zvakapwanyika. Mwari unovakazve mavhizhini akapwanyika. Mwari unovaka zvakare mhuri dzakapwanyika. Unovaka manations akapwanyika. Unovaka tariro yakapwanyika. Unovaka utano hwakapwanyika. Unovaka kunyangwe nemabusiness akapwanyika. Unovaka mafamilies, unovaka maprojects, unovaka mafinances akapwanyika. Regai ndibve ndataura ndichiti kwauri, hakuna a permanent problem pamberi paMwari. Hapana inonzi permanent situation pamberi paMwari. Bible rinoti kuna John chapter number 10 verse number 10, mbavha yakauya kuzoba, kuuraya nokuparadza, asi ini ndakauya kuti muve neupenyu hwakazara. Satani ndiye muparadzi woupenyu hwavana vavanhu. Satani ndiye muparadzi wezviroto zvavana vavanhu. Satani ndiye muparadzi wepfuma yavana vavanhu. Satani ndiye muparadzi wechiremerera, unobvisa dignity pamunhu, womuita mudzungairi nerombe. Satani ndiye muparadzi wemakarekta avanhu, is a character assassinator. Satani ndiye muparadzi wemhuri dzavana vavanhu. Vamwe nhasi havachataudzani, vamwe nhasi havachaungani pamwe chete, havachashanyirani nekuda kwembavha yakauya kuzoba, ikauraya, ikaparadza. Mwari watinoparidza, Jesu watinoparidza, unovaka zvakare upenyu hwakaparara. Pataverenga apa pamazuva aZerubhabheri, pamazuva iwaya aZekaria, dzaive nguva dzekuvakwazve kwetemberi yakanga yakapwanyika. Mwari wedu unovaka zvinhu zvakapwanyika. Mwari wedu unovaka upenyu hwakapwanyika. Iko zvino ndichitaura kudai, zvese zvakapwanyika muupenyu hwako ngazvivakwe nezita raJesu, ngazvirarame nekuda kwezita raJesu. Nyaya yatiri kuparidza panapa yaZerubhabheri kuti uinzwisise, unofanwa kuenda bhuku raEzra. Ezra
wakabuda navana vaIsraeri pamwe chete na Zerubhabheri vachienda kunovaka temberi yakanga yakapwanyika. Pavakange vateya nheyo dzetemberi, vavaka foundation, vanhu vachipembera, vanhu vachifara. Bhaibheri rinoti pakateiwa nheyo dzetemberi, vasharukwa vakachema misodzi vachirangarira original temple yakanga yakavakwa naSolomoni. Asi generation yenguva iyoyo yakapembera ikavafara, nekuti Mwari ndiMwari wemagenerations. Imwe neimwe generation ine revelation yayo, imwe neimwe generation ine kubata kunoita Mwari pakati pavo. Saka pana chapter 4 yaEzra verse 1 inotiradza kuti vavengi vadzivisi vaIsraeri vazviona kuti temberi yakuvakwa kune zvavakaita. Chapter 4 verse 1 yaEzra inoti, zvino vadzivisi vavaJudha navaBhenjamini vakati vachizvinzwa kuti vatapwa vovakira Jehovha Mwari waIsraeri temberi, vakaswedera kuna Zerubhabheri nokuvakuru vedzimba dzamadzibaba vakati kwavari, ngativake nemi, nekuti tinotsvaka Mwari wenyu semi tinomubayira kubva pamazuva aEsarihadhoni mambo waAsiria watakatsitsa wakatitisvitsa pano. Toda kuti vatendi muzive matactics enemy, muzive mashandiro omuvengi. Zivai mashandiro omuvengi. Tactic yokutanga yaakashandisa Satani ndeyekuti vavengi vanoti ngatibatsiranei nemi kuvakira Mwari wenyu temberi. Toda kukubatsirai kuvakira temberi Mwari wenyu. Satani ndoda kuti muzvizive kuti nguva zhinji dzaanouya unouya seshamwari, muvengi paanouya unouya somubetseri. Iwe unofanira kuva namaziso omweya wokuona. Zvikuru vaya vanozviti tiri shamwari dzako, vaya vanozviti tiri hama dzako, vaya vanozviti tauya kuzokubetsera, vamwe vakatumwa nemweya yetsvina, vamwe vakatumwa naDiablos kuzokuparadza, vamwe vakatumwa nomuvengi kuzokushayisa simba, vamwe vakatumwa nomuvengi kuzokubira potential yako, vamwe vakatumwa nomuvengi kuzokubira blessing yako. Munoziva pane mutauro unoti an enemy within is more dangerous than an enemy without. Muvengi arimo mukati menyu, muvengi ari mukati memhuri, muvengi ari mukati mekampani yaunoshandira, muvengi ari mukati mechechi yaunopinda, akashata akaipa kwazvo, nokuti haumufungiri kuti muvengi. Unoti hama yangu, unoti ishamwari yangu, unomufarira uchiti hama yangu wakadini, ndinokufarira chitambire. Nyamba paanouya muupenyu hwako unouya aine agenda yekukuparadza. Wakafanana naDelila. Delila akanga asina kushata, chaakanga akashatira ndechekuti muupenyu hwaSamsoni wakauya aine agenda. Wakauya somudzimai wauya kuzoroorwa, mudzimai wadiwa naSamsoni. Asi mukadzi uyu nyamba une agenda. Kumashure kwake kune vaFilistia. Chenjerera shamwari dzaunowadzana nadzo, chenjerera vabetseri vanoti tinokubetsera, chenjerai vaya vanokuitira tsitsi. Iva namaziso okuona. Pano taona Zerubhabheri achitungamira boka naEzra rokuvaka imba yaMwari yakanga yakapwanyika. Tinoona vavengi vanouya, pavanouya vanouya seshamwari, vanouya savabetseri. Nyaya iyi inondifungisa mambo Hezekiah. Ukaverenga pana Isaiah chapter 39 unoinzwa ichiti, zvino nguva iyo Merodhaki Bharadhani mwanakomana waBharadhani mambo weBhabhironi wakatuma mwadi nechipo kuna Hezekiya, nokuti wakanga anzwa kuti wairwara akaporazvo. Hezekiya akafara pamusoro pavo, akavaradza imba yakanga ine zvinokosha zvake, sirivheri nendarama nezvinonhuhwira namafuta anokosha, neimba yaiva nenhumbi dzake dzose dzokurwa nadzo nezvose zvakanga zviri pafuma yake. Kwakanga kusina chinhu mumba make kana muushe hwake hwose chavasina kuratidzwa naHezekiah. Zvino muprofita Isaya akasvika kuna mambo Hezekiah akati kwaari, varume ava vakati kudiniko? Vakasvika kwauri vachibvepi? Hezekiah akati, vakabva kunyika iri kure Bhabhironi vachiuya kwandiri. Ipapo Isaya akati, vakaonei mumba mako? Hezekiah akapindura akati, vakaona zvose zviri mumba mangu, hakuna chinhu pakati pefuma yangu chandisina kuvaratidza. Ipapo Isaya akati kuna Hezekiah, inzwa shoko raJehovha wehondo.
tarira mazuva achasvika nenguva iyo zvose zviri mumba mako nezvo zvakaunganidzwa namadzibaba ako kusvikira zuva ranhasi zvichaenda Bhabhirona. Hakuna chinhu chichasiyiwa, ndizvo zvinotaura Jehovha. Vamwe vanakomana vako vachabva kwauri, vauchabereka vachatapwa, vachava varanda mumba mamambo weBhabhironi. Ndiri kuda kutaura chiko panapa. Ndiri kuti Hezekaya wakagamuchira nhume idzi dzakabva kuna mambo weBhabhironi netsamba dzichikorokotedza mambo kuti takanzwa kuti manga muchirwara, zvino mapora, takuvigirai zvipo. Nyanga varume ava vaive vavengi, vakanga vari maspai, vakanga vari vashori. Hezekaya ukavaradza imba yake yose, pfuma yake, sirivheri yake rose, ndarama yake, oiri yake, zvinonhuhwira, zvombo zvake, chese chiri mushe wake akavaratidza. Asi Isaya unouya achiti zvanzi naJehovha, zvese zvawakavaratidza zvichaenda kuBhabhirona, nekuti vanhu havana kunaka ava. Vanyebera kuuya kuzokukorokotedza, vanyebera kuuya netsamba yamambo, nyamba maspies. Vana baba nana mai, kuda kuti muzvizive kuti havasi vose vanhu vanokukorokotedza, vanokufarira, vaya vanouya kwauri wabudirira vachiti makorokoto. Havasi vose vanorevesa, havasi vose vanofara nokubudirira kwako, havasi vose vanofara nekusimudzirwa kwako, havasi vose vanofara norugare rwako, havasi vose vanofara nemuchato wako. Unotsvaka maziso omweya uone beyond the obvious, uone beyond masmiles avanokunyemerera navo, uone beyond mahugs avanokuhaga nawo, uone beyond macompliments avanoita muupenyu hwako. Mwari udenga ngaakukomborere, akuvhure maziso. Chenjerera vanhu vaunovhurira masuo oupenyu hwako, chenjerera vanhu vaunovhurira masuo omwoyo wako, chenjerera vanhu vaunovhurira masuo emba yako. Zerubhabheri nevakuru vakanga inavo, Mwari vakavapa maziso. Zerubhabheri akaramba, haana kuvagamuchira. Zerubhabheri akaramba, haana kuvatendera. Shoko raMwari rinotionesa kuti Zerubhabheri vakaramba akomodheta varume ava, vakavapindura vachiti pavhesi 3, asi Zerubhabheri naJeshua navamwe vakuru vedzimba namadzibaba aIsraeri vakati, imi hamungatongobatsirani nesu pakuvakira Mwari wedu imba, asi isu toga chavakira Jehovha Mwari wedu sezvatakarayirwa namambo Koreshi mambo wePezhia. Varume naZerubhabheri vane maziso okuona. Mwari ngaakupe maziso. Vhesi namba 4 inoti muvenga aona kuti plani yake yekutanga yaramba, vakavaodza mumwoyo. Hanzi ipapo vanhu venyika vakashayisa maoko avanhu simba, vakavatambudza, vakavashungurudza, vakavatsvakira vanhu vaivapomera dzimhosva, vakavatsvakira vanhu vaivarwisa, vanhu vaitaura zvakawanda-wanda. Satani kana aona kuti wamukunda pataktiki yekujoina, unotsvaka nyaya, unokushungurudza, unokutambudza, unokutsvakira vanhu. Chekupedzisira Bhaibheri noti vakazonyora tsamba yaienda kuna mambo ichipomera vana vaIsraeri, tsamba yekunyepa. Unoziva muupenyu kana usina kunyorerwa dzitsamba dzekunyeperwa, hausati waziva chinonzi kurwiswa nomuvengi. Kana usati wanyorerwa matsamba anobuda kunyange muH metro kana muB metro kana mukwaedza, hausati waziva zvinoitwa nomuvengi. Hondo iyi yakati yafamba, vhesi 24 yaEzra chapter 4 inoti, ipapo basa reimba yaMwari paJerusarema rikaregwa kusvikira pagore rechipiri rokubata kwashe Dhairasi mambo wevaPezhia. Basa raMwari ndobva ramira, basa raMwari rikatadza kufamba, basa raMwari rikagara rakadaro. Vanoverenga magwaro, mascholars, anoti iwo basa iri rokuvaka rakamira for 12 years risingachafambi, 12 years risingabudiriri, 12 years pasina chiri kuita. Ndo pari kumutswa varume vanonzi ana Zakariya vataverenga pano. Zakariya unouya kuna Zerubhabheri unoti, ndine shoko rinobva kuna Jehovha. Zvanzi naMwari kwauri Zerubhabheri, iwe gomo uri chii pamberi paZerubhabheri? Uchaitwa bani. Pandiri kutaura pazungwanani yanhasi, wakateerera shoko rino. Zuva ranhasi pane gomo rakamira pamberi pako riri kuvhara kubudirira kwako. Ndichitaura kudai mangwanani ano, pane gomo
rakamira pamberi pako, uri kutadza kuyambuka, uri kutadza kufamba, ndine shoko randatumwa naShe kwauri, mwana wamai. Shoko randinaro rinoti, iwe gomo uri chiko pamberi paZerubhabheri, uchaitwa bani. Pane gomo kubasa kwaunoshanda riri kutadzisa, riri kubloka elevation yako, riri kubloka promotion yako, riri kubloka mufaro wako. Pame gomo iroro rinogona kuva supervisor, gomo iroro rinogona kuva manager, gomo iroro rinogona kuva vamwe vashandi vaunoshanda navo. Basa rako rapadenja, basa rako wamira pakaoma, paumire pakaoma, paumire panenge paya pakaimbwa pachinzi pane chikwambo chinonisheta ropa, chinhu zvako hazvina kumira zvakanaka pabasa. Ndine shoko kwauri mangwanani ano, rega kuora moyo. Zvanzi naJehovha, iwe gomo guru uri chii pamberi paZerubhabheri, nokuti nekuda kwezita raJehovha uchaitwa bani. Pane gomo mumuchato wako, zvichida gomo randiri kutaura mangwanani ano, ingava small house yomurume wako, gomo rinogona kuva marriage yako, ringava gomo rehama dzomurume, ringava gomo rehama dzomukadzi, whatever gomo riri pamuchato wako. Ndine shoko kwauri, iwe wamirirwa pamberi pako negomo. Shoko rati kwauri, iwe gomo guru uri chiko pamberi paZerubhabheri, nokuti uchaitwa bani. Paita gomo muutano hwako rechirwere chisingarapiki, ana chiremba vatadza kuona kuti problem iri pai, dambudziko riri pai, mishonga yaramba, majekiseni aramba, wakaenda kun'anga zvaramba, wakaenda kwaprofita zvaramba, wakanamatirwa zvaramba. Asi ndine shoko kwauri, rega kuora moyo. Zvanzi naJehovha, iwe gomo uri chiko pamberi paZerubhabheri, nekuti uchaitwa bani. Paita gomo kumhuri yokwenyu, paita gomo mukati momusha wenyu. Hama pamwe ndibaba, kamwe ndivatete, pamwe ndisekuru vakaromba. Mamereji avana haasi kufamba, vana vari kurambwa navarume, vana vari kurambwa navakadzi, vana vari kuita marombe, vana vari kudzungaira. Kune akaromba mukati momusha wokwenyu, kune ane mhepo dzaanotumbira mukati moupenyu hwanyu. Regai kuchema, regai kutya, regai kuomerwa. Ndine shoko randatumwa naShe kwauri. Zvanzi, iwe gomo uri chiko pamberi paZerubhabheri, uchaitwa bani. Iwe gomo uri chii pamberi paZerubhabheri, uchaparara. Mumusha menyu maita mhepo, vanhu vari kufa. January to December, gore rega rega, hakushaiki wafa mukati memhuri. Vanhu vari kurambana, hakushaiki arambwa nomurume aramba mukadzi mukati momusha. Vanhu havasi kugara zvakanaka, hazvinasi kufamba. Ndine shoko kwauri, iwe une mhuri iri kufa vanhu gore negore. Zvanzi naJehovha, iwe gomo guru uri chiko pamberi paZerubhabheri, uchaitwa bani. Iwe une mhuri inorambwa vanhu navarume, inorambwa vanhu nevakadzi, vamwe havaroorwi, kuroorwa kwavo kwakaoma, kuroora kwavo kwakaoma. Rega kuora moyo, rega kurasha mubereko nekufirwa. Zvanzi shoko raMwari, iwe gomo uri chiko pamberi paZerubhabheri, uchaitwa bani. Kune vamwe vane mhuri dzisina rugare, havawirirani, havabatirani, havashanyirani, havabetserani, havatsigirani, havadanani. Ndine shoko kwamuri, mhuri yakadaro. Zvanzi, iwe gomo uri chiko pamberi paZerubhabheri, uchaitwa bani. Kune makomo akasiyana siyana muupenyu hwevana vavanhu ari kuvatadzisa kupfuurira pamberi. Rimwe ringava gomo riri pamoyo, kuremerwa mumwoyo. Rimwe ringava gomo mundangariro, kuremerwa nendangariro. Hope haudziwani, mufaro hauna. Kune gomo restagnation, upenyu hauchi kufamba, upenyu hwako uri panzvimbo imwe chete. Vawakaenda navo kuchikoro vakabudirira, vawakagraduata navo vane upenyu. Vezera rako vava nedzimba, vezera rako vava nemisha yavo, vezera rako vane mari dzavo, vane mapurazi avo. Iwe chako hapana chafamba. Pane gomo restagnation rakabata muupenyu hwako. Rega ndikuudza hama yangu, ndine shoko randatumwa naShe kwauri. Rega kuora moyo, rega kuora moyo, rega kuzvisungirira, rega kuzviuraya. Zvanzi naShe, iwe gomo guru uri chiko pamberi paZerubhabheri, uchaitwa bani. Une madreams akakura, une zviroto zvakakura pamusoro peramangwana rako, asi hapana chinobudirira, hapana chinobatika, hapana chinoonekwa. Wakuda kuzviuraya, wakuda kuora moyo, wapera simba. Ndine shoko
shoko rinobva kuna She kwauri rinoti iwe gomo pamberi paZerubhabheri wamirirei, uri chii pamberi paZerubhabheri, uchaitwa bani. Unoti kana waita madhiri emari, madhiri emigodhi, madhiri eminda, painenge yakuda kuti dhiri riya rinobudirira zvinobva zvaramba. Paunenge wakuda kunobata mari zvinenge zvaramba. Paunenge wakunobudirira wakunogohwesa madhiri ako anoramba. Pane gomo rinonzi gomo remiscarriage of plans, gomo reabortion of plans. Ndine shoko rabva kuna Mwari, zvanzi iwe gomo uri chiko pamberi paZerubhabheri, uchaitwa bani. Kuna Mark chapter 11 verse 23 Jesu notaura mashoko anati, zviro kwazvo ndinoti kwamuri, umwe noumwe uchati kugomo iri, suduruka unowira kugungwa, asinganyunyuti mumwoyo make, asingakahadziki mumwoyo make, achitenda kuti zvaanotaura zvichaitika, uchava nazvo. Vana baba nana mai, Jesu unotiratidza simba rokutenda. Bhaibheri rinoti vakarurama vachararama nokutenda, nekuti pasina kutenda hazvigone kufadza Mwari. Tenda shoko rakataurwa naMwari zviri kurehwa naJesu, uri kuti iwe uchava nezvaunotenda, uchava zvaunotenda, uchaona zvaunotenda. Tenda shoko randiri kutaura nhasi. Taura zvakanaka pamusoro poupenyu hwako. Hanzi ukataura kugomo ukati iwe gomo, suduruka ibva pamberi pangu, iwe gomo tama pamberi pangu. Hakuna gomo rinogona kugara pamberi pako for the rest of your life. Hapana gomo richagara pamberi pemari dzako, hapana gomo richagara pamberi pemereji yako, hapana gomo richakutsikirira kune kusingaperi. Ukataura shoko raMwari uchava nezvinobva kuna Mwari. Ukatenda shoko raMwari uchaitirwa zvausingagone kuitwa nomwe munhu, asi zvinongoitwa naMwari chete. Mwari ari kuti iwe gomo, gomo iro chii pamberi pako, iro gomo guru rakuita BP, iro gomo guru rakupa stress, iro gomo guru rakonzesa shuga, kusimuka nekukwira muupenyu hwako. Hanzi gomo iroro richaitwa bani. Tinonamata Mwari weminana, tinoparidza Mwari wamasimba ose, tinoparidza Mwari anogona. Zvingatora gore, zvingatora svondo, zvingatora mwedzi, zvingatora makore, iwe ramba uchitenda kuti iwe gomo, suduruka pamberi pangu. Iwe gomo uri chii pamberi pangu. Ringava gomo rezvikwerete, ngarisuduruke nezita raMambo Jesu. Ringava gomo rokurambwa, ngarisuduruke. Iro gomo rokufirwa nezita raJesu, ngarisuduruke. Iro gomo rourwere, ngarisuduruke. Iro gomo rokuomerwa, ngarisuduruke. Iro gomo rokushayiwa, ngarisimuke. Pandiri kutaura izvozvi, makomo ose akamira pamberi pako ngaaparare, ngaaende. Ose makomo ari pamberi peprogress yako ngaabve nezita raJesu. Ose makomo anomira pamberi pepromotion yako achihinda upenyu hwako ngaatame aende nezita raJesu. Makomo ari mufamily yokwenyu, mumhuri yokwenyu ngaabviswe, achaitwa bani. Ndo shoko randapiwa naShe kwauri. Kune akuda kuora mwoyo panyaya dzemabhizinesi. Yesu maplans unawo, mavision unawo, kuronga unako, chikoro unacho, asi rega ndikuudze, rega kuora mwoyo. Zvanzi naJehovha, gomo iroro richaitwa bani. Mwari watinonamata, pamberi pake hapana makomo, pamberi pake hapana makungwa, pamberi pake hapana chinorema, pamberi pake hapana chinokona. Ramba uchivimba naMwari, ramba uchimunamata, ramba wakatarira kwaari. Shoko raMwari rinoti vanovimba naJehovha havanganyadziswe, vanodaidza kwaari havanyadziswe. Vimba naMwari, gomo iroro richaitwa bani. Paita gomo rakushayisa rugare, paita gomo rakushayisa mufaro, unozva zvinoita Mwari, unosudurutsa makomo. Mwari watinoparidza unonyungudisa makomo. Mwari watinoparidza unotsemura makomo. Rikaramba kutsemuka, rikaramba kunyungudika, rikaramba kubva, Mwari unokupa simba idzva, unokupa mapapiro, divine power, divine strength, wobhururuka uchiriyambuka. Ndega ndipese nchiti zvichakunakira iwe muupenyu hwako. Upenyu hwako haurambi hwakadaro. It shall be well with you. Paukanza uyambuke, uchapayambuka chete. Pawakanza usvike, uchapasvika chete. Zvawakanza uite, uchazviita chete. Zvawakanza ubate, uchazvibata chete. Nekuti Mwari wedu ndiMwari unotsemura makomo, ndiMwari unosudurutsa makomo, ndiMwari unonyunguditsa makomo. Richashanduka rikava bani. Rega kuora mwoyo, rega kuchema, rega kurwadziwa, rega kuzviparadza, rega kuzviuraya. Iwe gomo uri chii pamberi paZerubhabheri, uchaitwa bani.
Mwari wedu ngaakurangarire, Mwari ngaakushanyire, Mwari ngaatamudze ruoko rwake pamusoro pako, aparadze makomo, anyungudutse makomo, atsemure makomo, upfurire pamberi noupenyu. Mwari akuite zvakanaka. Nezita raJesu Kristu waNazareti ragai ndinamati. Ndokutendai Baba neshoko ramaisa mumuromo wangu, shoko ramatuma Baba ngariendeke pane zvamarituma. Makomo ari mudzimba umo, makomo eutano, makomo muupenyu nemumabasa, makomo ari pamberi penyika yokwedu ngaasvuduruke, ngaanyunguduke. Baba ngaatsemurwe, vana venyu vayambuke, vana venyu vafambe, upenyu hwavo huendeke, vawane mufaro, vawane rugare, vawane kubudira vagopupura guhu raMwari nemasimba aMwari. Baba ndakopafadze nyika yokwedu, makereke okwedu, vashumiri veivhangeri, vatendi Baba nevasingakuzivi vakuzivei, vakunamatei. Mweya wenyu ngaufambe munyika yokwedu uye norugare nomufaro nokubudirira. Komborerai vatungamiri venyika, komborerai hurumende yedu, komborerai vanhu venyu, komborerai nyika yedu. Ndakumbira nokutenda muzita raJesu Kristu. Amen.